Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yemudzi. Kana muchiri kutondera kwatakambokupai nhau yagogo vaya vainetsana naSabhuku vachiti vakanditi doti handizivi kuti zvinoreve ndopedo nekwatiri. Nhasi uno tashanyira matare asekuru mutsvairo. Ndingati mutsvairo asi vane mazita akawandisa. Naizvozvo muchaanzwa zvenyu muchirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Vazhinji vanondibvunza kuti naiwe mutsauko uri pan'anga, uri nesvikiro, gombwe, chii? Toda kuti patichakurukura nhau ino tibva ongorora zvakare kuti mutsauko wacho ndeupi. Sekuru Mutsvairo izita randakapuwa nevanhu mushure mokuvabatsira pamatambudziko avo. Zita rangu rokuberekwa ndinonzi Chengetai Matimura. Ndakaberekwa mumhuri wekwaMatimura. Ndakatanga kusvikiwa nomudzimu unobata pandiri ndine 15 years. Nyaya yakaitika kuti ndisvikiwe nomudzimu ndeyekuti ndakaberekwa nababa vangu vakwegura zvakanyanya ndiri mwana womukadzi mudiki. Zvandaiva mwana womukadzi mudiki, baba vangu vakaita mukadzi vano 70 years amai vangu. Zvokuti inini ndiri mudiki nowazukuru. Saka pakaita kurarama upenyu hwakaoma hwokushungurudzika zvakanyanya kubva paudiki hwangu ndichirarama mufamily iyoyo yobarika. Zvakandipa kuti ndanga ndakutadza kunzwisisa magariro ndino 7 years ndiri pamba. Zvokuti ndaiti ndikabatwa zvisiri izvo ndoshungurudzika ndaibuda pamba ndinogara musango. Ndaigona kudzoka after 3 days. Pa 3 days ndadzoka vabereki vaitambudzika kuziva kuti chii chiri kumbogara pamwana uyu kuti anobhihevha somunhu akura iye ari mwana mudiki. Zvakapa kuti baba vadaidze vana sekuru wangu kwakabva amai vangu. Amai vatibereka vakazodiscover kuti munhu wandiri kugara naye uyu mudhara wachibva wangotisiya pamba ipapo. Ndakaberekwa mumhuri mu1 3. Sisi vangu ndovaiva vakuru, ini ndichiteera kuita munin'ina vangu. Upenyu hwatakararama tichikura hwanga hwakaoma zvakanyanyisa. Zvakapa kuti sisi vangu vakaenda kuita house girl kuKadoma. I think in the age of 7 years. Vakanonditsvagira gombezi rekufuga. Vachidzoka sisi vangu vakadzoka inini takasiyana no 2 years. Pavakaita gore vachishanda uko inini ndanda kuma6 years ndakutanga grade 1. Ndo pavakadzoka amai vangu vanga vasati vafa. Amai vakundibereka vakatisiya vaya. Vakanzwa kuti mwana wenyu akushanda. Sisi vangu waye ndobva vachidzoka kuti ndauya kotora vana vangu. Pavakadzoka kuti ndauya kotora vana vangu inini ndakabva ndaramba kuenda naamai. Sisi nomunin'ina ndo wakabva vaenda naamai. Ini ndakasara. Senzi yandakaita panguva iyoyo yaiva yokuti imi amai mayakotitora makambotisiya panguva iyoyo. Asi ndikaenda nemi ndonorarama here upenyu hwegore rimwe chete ndichifara. Ndodzoka kuti panhamo iyi pfungwa dzangu dzakangonditi regai ndigare ndiri munhamo ipi iyoyo ndaijaira. Ndakararama mudambudziko iri kubva grade 1 kusvika grade 6. Grade 6 I think ndanda kuma 12 years. Ndaiita mabasa ekuzvibatsira anoitwa navanhu vakuru panguva iyoyo. Akafanana nokuruka maponde. Ndaitozikana ndichinziwa vakomana vamaponde. Vakomana ava ndaitovatsvaga kuti ndibatsirei kutakura maponde angu kunotengesa. Iva
chienda kunotengesa maponde. In age of 17 ndo pandakaenda 16 years ndo pandakaenda kunonzi kumakaha kwaita zvekuongewa kunonzi kundonga uko kwaputika mari. Ndakaenda ikoko nokuda kweupenyu hwandairarama hwanga hwakaoma. Ndasvika kuye ndakarara zuva rimwe chete. Amai vangu vaye vakatibereka vanga vafa. Ndo pandakarota amai vangu vachinditambidza tsvimbo. Amai vakandibereka ino ndo vandakarota vachinditambidza tsvimbo. Paiva kuseni raundi 7. Amai vangu varambana nababa vakabva vanoroorwa mufemili inonzi yekwachikonyora. Femili yekwachikonyora iyi yanga yaita zvopanini zvokuonga izvo. Pandakaenda kumakaha ndakaenda ndoseki yokuonga. Ndakabva ndasvika kunoona murume akanga ambogara naamai vangu wakazobereka mwana mumwe chete wabva kuna baba vangu. Ndaona murume uyu akandiziva nokuti ndakambokugara ndine 5 years ndofunga ndichichengeta munin'ina wanga anga azoberekwa naamai. Saka akaziva zita mushure mokunge ndadonhera mumugodhi. Ndakataura bvati no paakazitaura nyaya yemunin'ina wanga anonzi Vitalis ndaziva kuti ndiye munhu akaenda naamai bvaatanga kugara neni. Paakagara neni one day randakarara iro ndakabva ndatambidzwa tsvimbo naamai vangu wanga wafa. Ndiwo wandakaona vachinditambidza tsvimbo kuhope kwangu. Ndakabva ndati zvigai ndiende kunonzi kuchitubu kwaicherwa mvura seni kwacho. Ndaenda kuchitubu ndiri munzira kuenda kuchitubu ndakaona dombo rogold. Range riri from afar ndofunga pandiri ndingaenzanise 3 meters. Ndakamira because paifamba vanhu random. Ndichimira kuti zvigai ndiregedze kunhonga dombo. Ndobva ndanorinhonga dombo riye vanhu vachifamba because vana kumira. Ndanhonga dombo bva ndadzoka naro bva ndaditengesera mumwe bhaya. Mari yandakapuwa ipo yanga yakawandisa. Bhaya uyu akatora ndiri mwana mudiki ndobva nditi enda utenge bhegi. Ndatenga chibhegi chakadai zvikanzi classic zvobhegi. Ndobva nditi mari anga achiri ma500 ane maribhons ma100. Vachinditi mari yakawanda. Ndiyo huko ndikiendera kana kuchengeta usiku wese unoitorera. Chiya titenge mapabheki eblack. Totenga ndandi. Toiisa imomo teizvera black tomaka maka. Zvokuti ndikachinja ndandi paunouya kuseni ndichikupa mari. Unobva waona ndandi yarini yasununguka. Nokuda kwoudiki handina chandakafunga chakaipa pazviri. Ndangoti ngatiite izvo ndamusiyira mari. Iye haana kuitawo chitsotsi. Kuseni akangondidzosera mari yakadaro. Andidzosera mari yakadaro. Ndakabva ndaitakura mari iye ndobva ndauya naye kumba kuna baba vaye. Baba wangu wanga wapera. Ndibva ndasvika bva ndavapa mari iye yese. Ndakangotora shoma. Pashoma yandakatora inini ndakwanisa kutenga mombe dzinenge 10. Kuseni baba wakabva waudzwa nevana wavo wakura hanzvadzi dzangu nowakoma wangu kwaamaigirowa kuti mari iyi inogona kunge yakabiwa munogona kusungwa. Saka inini sepfungwa dzochidiki panguva iyi ndakatongowapa mari ibva ndabuda pamba ndakadzoka kuseni. Ndakaona mari yakaiswa padara panze. Kochi ndarabva ndaidza zvikachinzi no tunofungidza kuti mari iyi vakaiba. Ndobva ndavatsanangurira mawaniro andakaita mari. Ndavatsanangurira mawaniro andakaita mari. Vakazvitambira panguva iyo asi vakatora mari shoma. Imwe bva wandidzodzera. Mari iye ndakaidya yese random kusvika yapera. Mombe dzandakatenga dzinenge 10 chete notumarata 4. Tokuwaka kaboys kaiko kuti ndigare. Mari iye yapera ndakatanga kushupika. Ndo pandakati ndakarara ndaiudzirwa zvinhu munzeve ndakarara usiku ndaigona kutonzi enda pakati. In fun part of story dai sabhuku wanga wari papa sabhuku munomu. Ndaiti ndikarara kumba vanhu vachipana maipane munayemerera. Ndaigona kutonzi enda pakati wotori mari. Ndomuka ndobva ndaenda panzvimbo ipi yataurwa yeye. Ndobva ndatonhonga nabo. Ndobva ndatengesa. Ndotoraramisa baba vangu waye naamai guru wangu waye wanga wakura. Ndo pakatanga kuuya mudzimu pandiri uchibva wasvika. Mudzimu wasvika akanditambidza tsvimbo ndaamai vangu vanga vafa. Kuhope ndakarara. Handina kuapia ndine tsvimbo yakadai. Asi wakangonditambidza tsvimbo. Wanditambidza tsvimbo ndagara mumhuri. Mudzimu wazouya wakati ndakapotera nokuna amai vako nokuona kuti makaberekwa pabarika. Ndini sekuru wako wachikandamina. Wachikandamina ndisekuru wakabereka baba wababa. Zvoreva kuti imhuri yechi4 ini ndiri wechi5. Vachikandamina vakabereka vanonzi akarimupfumbi. Akarimupfumbi vabereka vanonzi amatimura. Amatimura vabereka amakseni. Amakseni vabereka inini. Saka kuti ini ndiri pachi 5.
mudzimu unosvika pandiri mudzimu wachikandamina. Pakati apa pano 1 3 madzibambo chete. Saka tikuti mudzimu kana uchisvika pandiri ndo 4 fathers. Wasvika pandiri mudzimu uyu womhuri wodzinza, vazhinji vacho wakanonoka kuzvitambira. Ndobva wati uyu mwana uyu anogona kunge aromba. Vawadzoka futi kuna sekuru wangu waibva wadaidza, wainzi akambamura. Vauya pamba mudhara achiripo watidaidza. I know kuti ipapo ndanda kuma 17 years. Wandidaidza. Watsanangurira sekuru waye kuti mwana uyu arombo. Sei ichi chiri kuitika pandiri? Ndanga ndisina machira kana 1 jira. Asi ndaingotaura kuti no, imi maita zvakati. Baba vadaro wadaidza akambamura. Bambura kuti mwana uyu achiri mudiki pa age yekumutano chikwambo. Vasati vataura nako, vasati vaya kubvunza inini sekuru waye. Vakabva vaudza baba wacho kuti uyu mwana uyu pa age yekutano chikwambo achiri mudiki. Saka zvamandiudza ndazvinzwa kuti mwana yangu ndonga akatsvaga mushonga, asi imi zvifambirei mudzitsvage kuti chii chiri kuitika pamwana. Wakabva watorana nevana vokuamaigura. Ndobva waenda kun'anga kupfungwa yainzi Masamba. Waenda kun'anga kebva wapuwa Masamba asiyana. Ainzi Masamba, aigara kwa Borero. Alright. Anga ari n'anga yechikadzi. Wapuwa mishonga kun'anga yaMasamba. Wakabva waya nemushonga uyu. Bva waisa muberere. Sadza ranga rabikwa muberere. Mushonga wangu mushonga unouraya, kwete kuuraya nouroyi, asi iwo personal wangu poison. Vadaro vakabva vauya nebva vatopa kuvasadza riye nasisi vayo vanga varipo panguva iyoyo. Vapakura sadza vakariisa sadza. Saka chakauya pandiri inini ndakangogumbuka nokuti ndaisiwa sadza shoma. Panguva iyoyo vachingonditambidza sadza, hasha dzangu dzakabva dzauya kuti sadza randapakuriwa harina kuenzana musadza rwamwe vangu vose aigara novazukuru. I know kuti andiri 11 titori vamwe masame age. Ndakabva ndarasa sadza ndichirasira imbwa yakabva yaigara. Ipapo ndo pandakatanga kuziva kuti kuimbwa yafanei. Mudzimu bva wauya bva wandinyevera kuti iwewe enda wotsvage kwekugara, usagare papi pano. Ndakabva ndanopfudza mombe kunonzi kwaMurangi kuseri. Ndapfudza mombe, ndaiti ndikaenda kumombe ndine mombe dzedze, pandangodzizarurira ndaibva ndarara ipapo. Saka zvireva kuti every day ndandino challenge yekudyisa kumunda kuwana. Ndinenge ndakapapfudza 15 days chete. Ndatoti no basa ila ndiri dini handiri goni, because every day ndichienda kumombe ndainorara. Ndobva ndadzoka. Pandakadzoka ipapo ndo pakabva pauya mudzimu uchiti no, pauri kugara pasi ripo. Pamaona panowaya pepe ndo kwaigara baba vedu. Vaigara ikoko, ndakabva ndauya kuno kwange kuno danho kana kuti bandiko raigara sekuru wasiri wanosvika pandiri. Sekuru ava vari panumber 3 vamatimura chaivo. Vakagadzira zvinhu izvi yange iri nzira yekuti semunhu anga ane barika vaiuya kuorara kupi kuno. Iyi miti yemukonde yange isipo. Pakazosvika mudzimu kwandiri ndiwo wakanditi jara mukondei ikuchengetedze pakuhwisiwa kwauri kuitwa nehama dzangu. Handimazisi. Ndakatanga kuwaka panapa, ndakaroora mukadzi wangu kutanga ndine 18 years. Ndopandakabva ndakuwaka. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kuita zvematare non stop, ndichishandisa zita rokuti sekuru chikandamina. Wari sekuru wausvika pandiri. Ndatenderera Zimbabwe padiki pandisina kusvika kana pandisingazikanwi panguva iyoyo. Ndaenda kubhoera ndo kwakaita competition yenzvimbo yakanga village rani handichaziva hangu kuzi pana makore. Paya pane village rokuti rakafira n'anga dzakawanda dzaikundikana dzasvika mupi imomo. Ndo pandakaenda inini bva ndanobudira muvillage imwe, ndakadzobva muvillage imwe ndakonzi Makunda n'anga. Ndakedza kukujekesera kuti dzimwe nzvimbo vanondiziva nomazita akadini akasiyana. Ndabvazvo ndapedza uku ndauya ndakatenderera, ndobva ndazoenda kuGokwe. Kwaiva nemukadzi aishandisa mwana wake. Ane mukadzi aishandisa mwana wake semurume kuti imimi
munotora mwana kana kuti imi muri murume moshandiswa naamai venyu nenzira dzomushonga kurara nemi imi musingazogara kugara nomukadzi. Ndobva andidaidza pamba paipai semunhu anga achiri mudiki ndakaenda ndichiita kunge shamwari yemwana upi ndobva ndanobata amai vaive vanga vano mutsvairo avaishandisa kuti mukadzi akauya pamba waimwaza mushonga mumba womupa mutsvairo iyo kuti tsvaira mumba makasviba. Akatsvaira mumba paanorasa marara zva kuti murume achiuya wakutodini vakutonetsana. Saka pavanonetsana nomurume amai vanobva vaiga mutsvairo wavo upi. Ndo pandakaenda bva ndanotaura nyaya yemutsvairo bva ndabata mutsvairo. Pandakabata mutsvairo iyo ndo pakabva zita rakunzi sekuru chi mutsvairo ratekeshera nyika yese. Vanhu vaitobvunza kuti tuda chiremba uye wobvunza unzi upo mutsvairo here. Ndo pakatanga zita rakunzi sekuru chi mutsvairo. Sekuru mutsvairo ndo zita rakaita sei rakatura mukurumbira. Ratura mukurumbira nzvimbo yatiri ino iyi inzvimbo inonzi yaChireka. Chireka munhu akanga auya achiyera gono achiya munzvimbo yewanzou achiwa hondo. Paiwa hondo idzodzo dzekupopa mvura nokuitika kwaiitika. Chireka akazopuwa nzvimbo inoyi newanzou kunzi chitonga nzvimbo ipi. Saka vanhu vaizobvunza kuti sekuru mutsvairo wanowanika kupi hanzi kwaChireka. Saka mazita iyayi ese akazopedzera kunzi sekuru Chireka, sekuru mutsvairo, sekuru makundamanga, sekuru chikandamini. Akanga afo. Asi achidaidza munhu chi mumwe chete. Nekuda kwokuti pataifamba pandairapa ndiri mudiki vanhu vomhuri vatadza kutambira mudzimu ndakanga ndaakuzoti pakuwamba pacho ndaituma kana muzukuru anenge awirirana neni ndiye anenge akuombera mudzimu upi ivo. Zvadaro zvakazoita kuti vomhuri vachitambire manje vaona kuti taedza nopatinokwanisa asi hatina kubudirira vachitambira kuya kokudza mudzimu upi ivoyo. Ndo pamaona kusvika musvike padanho ripi rino. Matombo aya nominyando uyu zvese izvi danhiko iri harina kutangwa neni, rakatangwa nowainzi waMatimura. Vari baba chete vasina mudzimu uri pavari asi vachingoti regai ndigare hanga apa ndanetsana nowakadzi wangu kumba uko. Dzimba dzawo dzaiva pamumango uyo mukatarisa padzosa pano mumango uri ndo paiva nomusha wawo iko. Asi nekuda kuti wakadzi wanetsana nawo iwo waiziva kurara pano mudzimu wabata ndopo wakazonditi enda wake dzimba idzi. Ndawaka dzimba idzi vandashandisa danho riri rino. Saka tinoziva kuti kune mudzimu, kune n'anga, kune svikiro, kune mhondoro, kune makombwe. Imuri chii? Right, regai ndikubatsirei. Svikiro nemudzimu chinhu chimwe chete. Gombwe ndo mudzimu wonzvimbo. Mudzimu wonzvimbo tingauise pakuti ungabatanidze mhondo. Chinonzi gombwe hausi mudzimu worudzi kuti isusu taura ndikusanganisa nosvikiro. Chinonzi gombwe mudzimu wonzvimbo yes. Chinonzi gombwe panguva iyoyo makombwe makarekare ayo kana mainzwa kuti vanhu vaigara mumakomo vaiti vakadzika mugombo vanonzi vajiwa nozvija vanhu mugombo. Saka pasi pano paiva panyoro pasingagariki vanhu vaigara mumakomo. Pavanodzika kunotsvaga zvinovabatsira kana chikafu ndo painzi nenganyura vaizonotsvaga dzimu kudzimwe nyika rinovabatsira kuti ripope mvura rimise zvinhu izvozvo ndi anonzi makombwe. Handimba chinzwisisa. Tiendapo chitu tine madzimambo akaganhurana mabhaundari. Mabhaundari aya emadzimambo aya vane pfuta ravaidya ivo kuti wahwine hondo yavanenge vachirwisana noumwe rudzi. Iri yanga iri hondo yemitupo. Pfuta ravaidya riye ndo raizobuda richiti ndiri mhondoro. Ndochi ndo mhondoro. Mhondoro chinhu chayako kuchengetedzai muchirwisana noumwe rudzi. Svikiro ndo mudzimu. Mudzimu zvinoreva kuti ava ndisekuru wanga ubva wafa. Wafa sekuru wangu kudzoka kwawo wane yako chengetedza vana. Kuchengetedza mwana kuri pakuti unogona kumusunzira kutsvaga chikafu chokuti adye inzira yekumuchengetedza. Ukaona kuti mwana we anda kuurawa even mumhuri sekuru wanogona kutobuda vaini chinangwa chokuchengeta mwana upi kuti asaurawe nenyaya dzinenge chitaurika mumhuri. Ndo chinangwa chinodzokera svikiro kana kuti mudzimu. Mudzimu chinhu chorudzi rwenyu.
right. Ipapo mandipindura then tozoenda kune vazukuru venyu vane matambudziko akasiyana siyana. Atingati ndo amunonyanyozikanwa nekugona kubatsira ndeapi? Matambudziko anombiri yangu chaizvo ndeyekuti munhu aroyiwa nemunhu, munhu akanganisirwa nemunhu. Kungokanganisira munhu chete, mudzimu wangu unenge wautoya koyananisa, kuenzanisa. Munhu akauya pano akanganisirwa, zvira kuti haadzoke nedambudziko iroro, nokuti ndo basa romudzimu wangu chaiko. Regai ndizviise muzvidimba. Imi mukabiwa imi chinhu chenyu, munhu ashandisa masimba aanawo, kana ashandisa utungamiri hwekuti inini ndiri mutungamiri mubato, kana ashandisa dzimwe nzira dzaanadzo kana masimba ekuzvawo, mudzimu unouya koenzanisa kuti zvawashandisa izvo hazvisi. Toenda pochipiri, pane uroyi washandiswa. Uroyi inzira yekuti imimi pachezvenyu munoitwa musingazivi. Mudzimu uno simba rokuuya koenzanisa. Kuenzanisa kutobvisa zvinhu izvozvo. Kana waita nharo uchiedza tozvidzotsa kwauri, ndo nzira yekuenzanisa. Vamwe wamazuva ano vakiti go back to sender. Asi nzira yekuenzanisa kuti zvawaita tikakuitirawo zvinokufadza here. Tataura matambudziko ese pandataura zvinhu. Wasayambereko nei? Kana uri uroyi takutoenzanisa. Wabiwa ndiani akubira, ashandisa simba ripi? Chinhu chaatora hachisi chake. Mudzimu wangu watotuma kodini? Koenzanisa. Pane munhu ari kuromba mumhuri apedza vamwe neuroyi, takutotuma kodini? Koenzanisa. Mudzimu wangu wakauya kunoenzanisa. Right. Tochienda mberi tichiti pano nyaya inonzi yongozi. Mumusha paita ngozi. Ngozi haienzaniswe, inoyananiswa. Ndikutaurire zvamunonzwisisa. Maponda uyu imi mukauya kwandiri, handikurapei imi, ndinodzoka kunwa makaponda moyanana. Kana pano zvinoda kubhadhawa modini? Mobhadhara. Tayananisa. Ngozi hachisi chinhu chinodzingika, asi chinodini? Chinoyananiswa. Tichienda mberi futi, imimi munogona kuzviti nhasi machiwa mari, muda mari, kana muda zvimwe zvakanaka, moenda kunotora chikwambo. Nditsanangure zvamunganzwe, kuti vazhinji havanyatsoziva chinonzi chikwambo chii. Chikwambo chinhu chese chese, nokuti chinonzi chikwambo mweya womunhu akafa asiri worudzi wenyu anoenda kotohwa nen'anga kumakuwa. Yobata mweya iwoyo, youya youmberera pagona yokupai kuti mweya uyu ushande pamuri, imimi uchikupai zvamunoda, zvamuri kutsvaga zviye. Manzwa shona iro? Chikwambo machitora imimi, mweya uyu maanawo. Vanhu vazhinji munyika vari kunyeperana kuti tinobva tapisa, tinoparadza. Mweya womunhu akafa haurayike katu, nokuti munhu akatofa. Chikwambo ichi chinoyananiswa. Hachisi chinhu chinonzi chinoparadzwa. Unodzoka iwewe wakapuwa nani mushonga? Ndakapuwa nani? Anogara kupi? Handi manzwa. Tobva tataura kuti anogara kwakati. Handiri kupi? Ikoko toyananisa. Kana iwewe wakashandirwa nechikwambo kumba kwako, chikakupa mombe 20, motaurirana makatarisana face to face. Kuti shamwari, chimushonga wandakakupa inini wakashanda mombe 20, chindipawo 2. Moyananisa. Kana pano zvironda zvakasiiva, zvevanhu vari kupenga nokuda kwemushonga iyi, wasina mbere nokuda kwemushonga iyi, ndo zvatinozorapa zvipi? Izvozvo. Handi mazvinzwisisa. Tiende panyaya imwe yandisina kutsanangura apa ndei, yekuti wanyenga mukadzi womunhu. Anorukawo. Rukawo haurapike nemunhu ano mudzimu. Mudzimu wandinawo hausi mudzimu wouroyi, mudzimu wokuyananisa. Nokuti wakatoya pandiri kondichengetedza nokuyananisa. Saka tinoti wanyenga mukadzi wauyu handei kwaari. Modini? Moyanana. Mayanana taakurapa change chichikuhwadza. Vazhinji vanojirwa mari nonyaya yekuti wanyenga mukadzi womunhu unoutizira kun'anga. N'anga yabva kundipe mari yakati. Iri kurapa chinhu hachipore ichi hachina kuyanana.
imota rasvinwa panyama yemunhu asi chitsomo chiri kusarira changobuda kuti mangwana chinobuda kuti mangwana. Saka isinoti handei kunoanyengerwa yanana nomunhu uyu paanotambira even dhora rako nemidzimu yake yadayira kuti watambira taakurapa chinhu chaakurapika. Ane mapanzwiseka. Saka muri yeZimbabwe muchirongwa chanhasi tina sekuru mutsvairo rekedza timbovadaya nazita iroro, asi ndofunga manzwa sekunzwa kwamaita vane mazita akawanda. Sekuru, pane nhau yatakamboburitsa yatakakuonai mumwe munhu achiti andichada urombwa mumwe achiti anohuda. Chiko chaitika paya? Ndo nyaya imwe chete yandamboedza kukutsanangurirai yekuti ukauya uchiti ndakaromba chikwambo kuna nhenga haasisipo asi munhu iye akafa, wabvuma iyoyo nomwoyo wako kuti shuwa chikwambo ndakachitora asi munhu iye haachawaniki. Tinoti aiwa kuno vakazara wari kuzvida. Inini hatisi kuzvida nokuti isusu tine rudzi. Mudzimu unosvika pandiri unoda kuchengetedza vana wese umumuri menyu. Zvokuti mukatarisa neimwe nzira rodhi yamafamba nayo iyoyi, kana mambotarisa rodhi yakazara matepi yekuisa mvura kuti vanhu vamwe. Ibasa romudzimu kutochengeta mhuri kuti vararame upenyu hwakadini hwakanaka. Chikwambo chinouya chikoparadza mumhuri. Saka ndati hatingagoni kuchitambira, tinokuti uya iyoyo nechikwambo chako uya ari kuchida hake. Tomubvunza zvakazara, uri kuchida here hongu? Watenda nazvo here kuti ukazobereka vana vanojiwa? Watenda nazvo here kuti ivhini chinogona kuuraya mukoma wako kana amai vako? Oti hongu. Toti mupe. Tochikupa iwewe, tochikuchenesa zvinhu izvozvo zvatakuwa nomunhu uyu ochienda. Ndo nzira yamuri kuedza kubvunza kuti munozvifambisa sei. Ndo maitiro azvinoita. Tinotora mweya uye toubvisa pana uyu, toupa munhu ari kuuda, obva aombera nokuutambira, iwe obva waita inonzi tinoti zongororo. Munoiziva? Kana uchinge zongororo uya pauri, haugoni kutodaisawo nomunyu wako kudai. Unotsvaga kamuti pasi, chimuti chaunonhonga pasi panenge zvakaita apo, wochikuwa kudai zongororo. Saka iwe ukakuwa zongororo nokamuti ukasara wakabata kamuti kacho, zvoreva kuti zongororo rinodzokera kamuti kapi kana makazvitarisa rinotenderera uko wozorinanadzoka unenge uno kamuti kawakashandisa. Saka ukasaka rasa rinodzoka. Saka isinoti unoita zongororo nokamuti karo ukarikuwavha wakanda nokamuti kokupi ikoko unotsvaga chinonzi chokuperekesa mari shoma shoma yaunototambidza munhu upi iye. Hatinei naye abva kupa anitakura mari iyeyo, mari iyi ndiye inomuberekera nomushonga wacho iwe wamupa iye. Kana azotambudzikawo ikoko tomuudza kuti ndiwo wakutsvaga rubatsiro. Pane nhau zvakare yemazuva ano mhepo dziri kubata. Ndakaurawana nhingi vanhu makangoti kurwara, asi hakusi kuita si kurwara. Ndandatourawana nhingi. Chaakunetsa ndechekuti mhepo idzi kazhinji kacho vamwe vanotaura kuti kudzinza kwavo vari kutsipika, dzaakubudira kuvatorwa, zvozopedzisira dzakutotaura kuti taakuda kutokuuraiwo kana zvese zvaita se zvagadziriswa. Nhau dzakadaro chii chinenge chichinyatsotora nzvimbo? Right. Nyaya yamatsanangura apa regai ndidzotsere mubvunzo wenyu kwamuri. Mati imimi muno mukadzi wenyu haasi worudzi wenyu. Hongu. Right. Mukadzi wenyu asiri worudzi wenyu. Ndiakuakira mhepo dzokurudzi kwenyu. Right. Tine nzira nhatu. Regai nditsanangure nzira yekutanga. Nzira yeuroi hwekutanga unofamba nerudzi. Ndo kunge mushonga uyu wakatsvagwa munyika yedu yeZimbabwe. Pane mishonga isina basa nerudzi inoteera ushamwari inonzi usatanist. Haunei kuti uyu wakaberekwa naye kana kuti hauna rudzi mushonga iwowo. Unongoenderana kuti masangana papi. Mukangosangana chete zvakutoenderana kuti tiri shamwari neshamwari, asi mhepo yapauri ndiyo yapandiri. Ndoda kupa imeenzanisa. Imi muno 20,000 yamuna imomo. Munenda pabhawa mobva manokecha musikana mabvisa $5.
yekukecha yamunoziva kuti ndamupa handiti asi mangwana pa 3 days mune musina 5,000 munozvitsvaga kuti enda kupi chicheti pamunosangana nemunhu kudai spirit yenyu yabhonda uroyi hwandikutaura uyu wakapa munhu iye kuti adzungaira ende musango ndo unouya korowa umwe yenyu yese kusvika ipera uroyi hupi ndo hwakauya nekuda kwokusangana kwemarudzi mumapurazi taisangana nomumalawi malawi masangana nawo kuno uroyi hwokwawo hwakasiyana nohworudzi rwedu ndida kuedza kujekesa pamataura kuti uroyi hwokufemili kwangu hunobata here mukadzi ndo zvandati imhando ipi youroyi because tine mhando 3 dzouroyi apa ndanga ndiri kunyanya kutarisa nhau yemhepo iri kubata munhu akaurawa akapondwa kana kuti akaisirwa mushonga sewamama akuisirwa uya munhu wobva afa mune ramangwana mhepo yakakuchibata manje pamunhu kuti muri kuti paipai ndakarwara handina kurwara ndakatourawa zvanaka right mhepo inobuda inotarisa panohana ndikutarisa kuti inotarisa kuti background yemumhuri yakamira sei kunonzi iko kwamakutaura tinoti isusu imhepo yangohaka handimanzwa inotarisa kuti uyu ano mudzimu uyu anokwanisa kubata dare renyu imimi mabatiro edare iyayo ndokuti ashandiswa chete nemhepo iye kuonekwa kunzi apa pakasununguka kuti ndibude nditaura shona ndarama inzwisi ashandiswa chete nemhepo iri padenhere kuti ndikashandisa muromo uyu ndinogona kutaura zviro kuti hana yemunhu iye anenge ano zviri paari hazvingoitiki kumunhu nje right tenda mberi mufemili menyu imimi kwawabva uku kuno uroyi huripo uroyi hwe huri kukutambudza iwe wamisa mudzimu yako kuti iriko here zvokuti mutorwa anotauriswa nomhepo isiri yekurudzi kwake ndo zvandira kukudzosera izviye zvokuti mhondoro inotaurisa kusiri kuvanhu varudzi hwayo inotaurisa kuvatorwa gombwe rinotaurisa kumutorwa haritaurisi kumurudzi worudzi hariteererudzi saka zvinhu izvo zviriko dzokai kumashure murangare zvanditaura kana mhondoro iri yavayeranzou haibude pamuyeranzou hazviti inotsvaga rudzi humwe kuti munotoombera imimi muchida kuratidzwa nzira inozviitirei inoziva kuti kwayeranzou kune mishonga yakawanda inoda kuedza kundikanganisa saka ndinotsvaga pakasunungura pokutaura pandisina kutsipikwa kana pandisingazopuwe zvisirizvo nekuti vazhinji vanotora vakaona munhu achibatwa netoti kusvikirwa chaiko munhu haasi worudzi mimi makunzi mukanya imimi muri chikandamina vamwe vanenge vakuti kuromba inyaya yekuti ruzivo hwavo huno paunogumira asi tikadzoka kutsika dzedu zvinhu izvi hazvina kuwako kurudzi hwaakurarama nhasi chete zvaiwako kunyange kumashure sei zvienzanisei nengozi ngozi inoya kurudzi kwenyu imimi kutembo handiti kana makauraya ishumba makauraya mera tembo anoya kokarara kwenyu izvozvo zvinobva zvatipa chete nyaya yekuti toziva kuti zviriko asi zvazviko tozvitenza zita ripi zvinonzira mbiri vamwe vanoziva zviri kuitika mumhuri menyu onyepa futi kukarara kuti ndiningana aziva hake munhu ari kudini ari kunyepa saka zvakwamuri imimi muri kuteedza nyaya kuti muzive kuti ndeye chokwadi here kana kuti ndeye kunyepa bhozi kunyepa kwacho kwako chokwadi chacho chiripo izvi zvamabvunza zvagara zviriko mukadzoka kutsika dzedu chaidzo kumashure zvandambotsanangura kuno gombwe zvandambotsanangura kuno mudzimu wemhondoro izvozvo kuti munhu akadya pfuta remumhuri ari muyeranzou kana kuti ari muyerashava anoenda kobuda kusoko inonzi mbanda iyoyo inozviita kuti kana maurayiwa munomuka munogona kumuka kumuzukuru wenyu kaimii mwana wanzvadzini okusekuru tinoziva tine zvakawanda zvokuti tikada kuzvikurukura zvese inova swerero kuvhiya nyama yemusoro ngatichiendai pakubatsira kwenyu sekuru tine here matambudziko amunoti hamukwanise kubatsira mubvunzo wenyu wakanaka ndati tine matambudziko atuyayananisa kuyananisa hamusingakwanise kuyananisa kutoti matambudziko aya avauya nawo iwewe haashande mushonga
enda woite zvakati. Nenzira yakushora unogona kutadza kuzviteedzera zvipi zvotadza kurapika. Regai ndiverenge matambudziko acho mwanzwisise. Tino nyaya yengozi. Nyaya yengozi hatipe mushonga. Tinotendai motaurira muri pane kana pano zvakawara nokuda kongozi zvironda zvazosara mari patorapa. Tinoti munhu auya mumuri muno chikwambo, tinoti iwewe wakatora chikwambo hatitenderere kuti tinozotsvaga kuti sei. Tinoti iwewe wakatora chikwambo enda wodzosere chikwambo kwakachitora. Vati hausi kuda taakutoenzanisa. Kuenzanisa ndiye andati go back to center. Iyi nyaya haisi yekurapa. Kuenzanisa nokurapa zvakadini zvakasiyana. Titotora zvangu uchiwarisa uitodzosera kwauri zviro kuti hatina kurapa tachinjanisa chete. Ndakedza kupindura muno zvamunotadza here. Hatigoni kurapa chikwambo. Tinodzosera kwachadini kana waramba iwe kuti handina kuzviita taakudzorera. Tichitotarisa takadaro tichiti munozvikwanisa. Saka ipapo mune matotitaura zvamunoita zvamunokwanisa. Ndochirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi muri yeZimbabwe. Semaziviro amunoita imi totendera nenyika inoka tichitsvaga vanobatsira zvikuru sei vatinenge taudzwa kuti mukafamba makadaiso munosvika pana sekuru vanodaiso, mukafamba makadaiso munosvika pana madzibaba vanodaiso vanenge vachisakura nekuzunza. Ndochikonzero chaita kuti tinge tichishanyira sekuru chikandamina tinzwe kuti vanenge vachibatsira zvipi. Ndochirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba signing off. Ngatsangadei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai chikandamina muira shumba atende. Aiwa zvakanaka. Ngatsangadei mune ramangwana. Alright, regai nditende muri yeZimbabwe nekuonai kana kuti nekukusarudzai kuti vateerere imimi muwape chokwadi chinoitika munyika nokuti munyika mazara nemo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.